Tadio. Uri kuwacha iye zvino uyu ngendeso vaite. Ndaibatsira shamwari yangu. Kubatsira kuita sei? Ndokutsiura kanga nenyaya yeshamwari dzako. Unofunga kuti munhu wese hama yako muno mutown? Hatina hama mutown, sei kwa. Where's the Amayago Munom Town? Atina Ama Munom Town. What a minute, Jack. Iwe iti mkoma, unazera na ye wanzwa.
Asikana itai munochera mvura kusati kwasviba chitobuda izvezvi. Mama nasuura rakatongona pamudzi ndiye neminhasi. Izvo. Kwananaka here mwana wangu? Kwausinagonibvunza mufaro. Haiwi, hana yangu inobva yarowa. Kuronga kwapa vako kunovanesa. Ini handingambosumuki ndisina kusiyira hanzvadzi dzako. Manzwa here muungano? Asi chingene mwana wangu. Mwoya kangoti kuinda kudai. Kwakanaka ikoko. Come here, Leva.